Hello, good people. Welcome back to yet another video here at your favorite channel. Kana pa favorite page penyu kana uri kutoona pa page Saint TV Uncle Saint ndiro zita rangu ri pachitupa chanzvadzi chamai venyu imi makanditarisa izvi ndakatongozozviona kuti vamwe vanogona kuramba kundigamuchira sorry michiramba kundigamuchira but hapana zvekuzviita mairambwa ndichitoti murisei kwese kwamuri nhasi ndakagara pakati pevanhu vaMwari anditi ndagara pakati pevanhu vaMwari vandichange ndichikurukura nawo nhasi vatichange tiri tese paprogram inoi but chekutanga kana uri kutoona kutanga if you are watching us for the first time welcome to the channel. So first things first, what you need to do is you need to subscribe, and remember to subscribe, it's for free. So subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget to follow us on our Facebook page rakanziro Saint TV zvimwe chetezvo on TikTok zvakare tiri kupisawo tiriko ku TikTok unongonotsvaga Uncle Saint azvotofamba zvakanaka sekutaura kwatamboita nhasi ndakagara nevanhu vaMwari. Nhasi ndakagara nevanhu vaMwari. Kuruboshwe rwangu ndakagara naProphet RT Mbewe. Kurudyi ndakagara na Pastor VT Chamba. Vanhu vaMwari ava. So gara ipapo munzwe nyaya dzachange tichivhiya panapa dzatichange tichikurukura zvine chekuita nechitendero, nyaya dzine chekuita nemagariro chaiwo nekuti chinonzi chitendero kutorarama kwatinotoita sevanhu. So toda kudzibata nyaya dzachona tichizodzokera zvakare kukereke kuti iri kubatanidza sei vanhu. So tichabata nyaya dzakawanda pa topic inoi, but hatizozogumira panapa. Tine maepisodes mamwe achange achitevera tichange tichitaura nevarume ivava zvichidaro. Prophet tinokugamuchirai Prophet RT Mbewe. Kwazwai Uncle Saint. Makadii munhu waMwari? Tinofara sekuru wenyika, tinofara. Tinotenda. Welcome kuprogram yedu. Mwari wekudenga achikuitirai zvakanaka. So chekutanga vangada kutanga kuziva kuti vanombonzi Prophet RT Mbewe anombova ani, munoshumira muri kupi? Prophet TR Mbewe is located in Glenwood Park, Marua, Harare. This is where we are. Come and experience the glory of God. Thank you so much. Welcome, men of God. Vanoshumira vari kuchechipi? Great Nation. Yes. Tati tigare tataura because umwe munhu anozoda kunzwa kuti Prophet vai makati vananamatira papi Glenwood. Tichakupai madetails avo kwekupesa, saka kana uchida kuzonzwa zvakawanda tichakupai madetails avo kwekupedzisira kweprogram. Pastor Chamba, makadii munhu waMwari? Tinofara Uncle Saint. Tikuchengetwa naMwari, muri sei zvenyu mimi? Tiri nani munhu waMwari, mufaro wedu kuva nemi nhasi paprogram inoi. Aiwa, kana nesu tinongotenda nyasha dzekuti kokawa kwamaita. Aiwa, tinotenda Mwari chose. Zita renyu harirwere ne wakatafunga zvechamba munhu waMwari ka inini nemi tinonatsoziva kuti chamba chinoita sei. Manje kune chimwe chamba chaMwari, chamba chaJehovha chisingazikanwi nevanhu. Chamba ichocho ndini manje. Alright. Regai tigare tidhakwe nezvemweya pana. So maybe just a self introduction in brief. Kungoti vanonzi Prophet VT Chamba vanombovani vachishumira vari kupi zvichidaro. Mazvita zvekare nemukana wakatikoshera wamatipa. Kwazivai muri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa Vernon Tapuanashi Chamba. Ndiri businessman, ndiri entrepreneur, ndinowanikwa zvakanyanya muHarare, uyezve ndini founder weFolic yatinoti Family of Love International Church. Tiri mudzidzisi, tinoparidza shoko raMwari, tinosunungura vakasungwa, tinodzidzisa vanhu kuti mari inoitwa sei, ichichengetedzwa sei, uyezve ichivandudzwa sei.
kuarea iyoyo ndichazodzoka kuti munozvibatanidza sei zvemari izvi nezvemweya, nekuti ini nemi nevakatarisa tinozviziva kuti pamwe pachona kutoita mari hakudi moyo uri soft, saka tichazoda kuzvibatanidza kuti zvinofambiswa sei, also tida kuzoziva kuti a businessman, a man of God, a family man as well. That is so very true. Kuti zvinenge anyway, regai tichazouya ikoko. Pekutanga regai ntange nemi prophet Arati Mbewe. Yes, sir. Musati mave kuGreat Nation, I understand kuti mune kuchurch kumwe kwamakatombo-pinda muchizobva muchitanga. Handimi makatanga Great Nation, ndimi makanzwa kuda. Pamakabuda kwamaipinda, hamuna kunzi mapanduka here muno Mwari. Because kazhinji chatinozwa ndechekuti munhu akabuda muchechi chinotanga kuuya ndechekunzi adi apanduka. Hamuna kunzi here mimi makapanduka, ende kana muri kunzi makapanduka kana kuti makatopanduka. Hamuna kunge muri munopandukira kwamakabva. Let me say, shoko rekuti munhu wapanduka ragara rinobuda angu. Asi chandoda kunyanyonzwisisa ndechekuti munhu panoitika nyaya mumwe nemumwe ane engo yake. Asi yes for me, chekutanga ndechekuti vanhu unenge uri mwana angu, une nyasha dzekuva an apostle, uri nyasha unobva waenda pasi pementorship. Baba vako pamwe pacho unogona kutadza kubudirana navo pachena, because mazuva ano kubudirana nababa kuti alright, ini ndine nyasha dzangu, Mwari vakandipa vision, bandichiri mwana mudiki, handina knowledge, bandichaya pasi petsoka dzenyu ndombodzidza, izvo zvinogona kusaitika. Saka pamwe pacho unotadza kutaura, kana nguva yako iyoyo yakwana wakada kuita move unonzi wapanduka. But yes for me, Mwari vane zvavanga vakagara vakataura mandiri, ndobva ndava pasi pedzimwe nyasha. Ndobva kwatanga kuitika hondo ikoko dzaitika dzekuti kune vanenge vachizviti isusu tisi vakuru, izvi neizvi hazviitika. Pamwe pacho deliverance iyi hakufanira kusvika kuprofita uko, kunofanira kuitwa neni, but ivo Mwari vane chavakaita mauri. Saka pamwe pacho handina kuzviona sekurwiswa, ndakaona vari Mwari vari kundibvisa panzvimbo, vari kuti ita basa. Ndozvo ndakanzwisisa. Alright. Asi ivo vakati makapanduka. Ndokunzwisisa kwavo. Right. Tiri papo Pastor Vernon. Ndofunga mazvinzwira zvataurwa naPastor Tinashe naApostle Prophet Tinashe. Vari kuti zvoni aiwa tinenge tichikurwiswa kunenge kuripo. Tiri kuti mimi mwana wenyu wesangano. Oita muono, hamusi here muri kutsikirira vanhu vesangano kuti aiwa ini ndini ndega baba panapa. Chinoitika ndechekuti madzibaba mazhinji kana kuti ana baba vakawanda vanoita parikuita challenge yekuti vari kuita sokunge vaneka kurwadziwa nekurilisa kana kuti kubatsira vana vaende kunotanga zvinhu zvavo. Havasi vese ana baba vane shanje, uyezve havasi vese vana baba vane rudo. But challenge yendinoona inge ichitaurwa naProphet, it's a very common situation yekuti mwana akuda kunotanga ane chiono chaiswa. Saka kana uri baba wechokwadi unofanira kuzviziva kuti ndabereka vana, uyezve vana ivavo futi vanokura. So vanokura sei pakuzovasviko pakuzoitwa vana baba. Saka mwana haangoramba ari mwana chete, anofanira kumachua. If you are a true father, if you are a genuine father, unofanira kunzwisa kuti kune process, kune stage kana age spiritually ichasvika mwana pakuti wakufanira kumureleasa. Zvetinongoita zvezvo kuti tese takakurira muimba yababa naamai, tichichengetwa, tichiendawo kuECD, kucreche, toenda ikoko, kuprimary, tienda kuhigh school. But inozosvika stage yekuti mwana anoti aiwa ndakuda kunogara ndega baba naamai. Saka every father, every mother, every spiritual mother, spiritual father must understand that. Alright, ndichida kudzoka kwamuri. I understand kuti mune kuchechi kwamaipinda
makapiwa here nyasha nemunhu waMwari. I understand if I'm correct, I stand to be corrected. Maiva kuUFI Prophet Makandiwa makapiwa nyasha here dzekutanga basa munhu waMwari. Nyaya yamatanga yakakurisa, but anyway ndichangopindura zvine uchenjeri ndezvazviri. Alright. Zvinoita kana uri mumba mababa ndikutopindura somubvunzo wenyu. Ndinoda kutoti naivavo vada kutonzwawo futi kuti because what I know very well kuti you used to push a lot muriko kuUFI muchidi. Then the next thing tagara panapa I'm expecting kuti ndichanzwa muchitaiwa ndinika Pastor Chamba from UFIC, so pandakunzwa kuti mato vakupe. So ndangobvunzawo out of interest ange kungoti makadziwana here nyasha. Ndakadziwana here nyasha. Alright. Zvinoita ndezvekuti uri kuita kunge munhu aemployiwa neEconet. Alright. Waemployiwa neEconet kudaro you are an employee. But paunozoitawo vision yekuti wakunotanga zvako, Mwari vanozvikonzeresa nenzira dzakasiyana. Number 1 unogona kutodzingwa basi kuEconet. Iri nzira yaMwari yekuti uchinotanga zvako. Number 2 unogona kutoresigna wewe wega kuti no handichada basa. Zvekare iri nzira yaMwari yekuti uchinotanga zvinhu zvako. Hongu ndakanga ndiri nzvimbo iyoyo yamataura yenyu. I was there, I served well and I served faithfully. And I've got nothing wrong or I've got nothing against, I've got no complaint against the good church and the good place. Alright. Ndizvozvo. Perfect. Chero inyi manzoinga mubvunzo wekuti makapiwa here ropafadzo hongu kana kuti kwete. Alright. Zvinoita handina munhu wandakaonana naye kunzi waakuriliswa waakunotanga zvako, but chendinoziva ndechekuti so many times ndakaita ma-encounters muchurch nemukuru nafounder. Alright. So at one point, I think it was Sunday, the 4th of November, 2012, if I'm not mistaken. At one point, he came and he confirmed my calling in a church service. But zvinoita ndezvekuti ndakupindura mubvunzo ndope muri kuda ndikupa zivo. Makapiwa here nyasha. Kana Mwari akakupa nyasha, ndiani asina kupa baba wakupa nyasha. Kana Mwari akakupa nyasha, mudzimai wako akupa nyasha. Kana Mwari akakupa nyasha, mwana wako akupa nyasha. Kuroti nyasha dzatovapo. Kuroti nyasha ndakatodzipiwa naMwari kudhara. And I appreciate zvinhu zvese zvandakaitirwa kunzvimbo yandanga ndiri. Alright. Ndichidzoka kwamuri. Imi mambotaura nyaya yekuti pane kurwiswa kunenge kuripo. Isn't it kuti church Bible rinotaura kuti zvoni, alright, munda waJehovha waibva anditi, but vacheki ndochi vashoma. Why is it imimi sema-founders, handi ndakutaura nemi sa-founder we-Great Nation, why is it pakaita umwe mufana anenge achisumuka achirova achiprofita, okay, handisi kubvunza hangu zviri direct, but ndoda kuti tingo in general, pakaita umwe mufana anosimuka achishandiswa naMwari, pasumuka Samuel, why is it ana Eli mimi pamwe pachona munotsikirira Samuel? Okay, chekutanga ndichazoya kulevel rekutsikirira. It's not easy to raise a son. It's not easy to raise a son. Because vamwe pacho ndatononga munhu anga ari kumadomasi kwake. Then I'll groom you and mentor you kusvika wakunzwisisa zvinhu zvemweya. Alright. Saka pamwe pacho kunogona kusava kutsikirirwa ndichikuchengeta. Because vanhu zvavari kuona now it's a calling, but une dimension rausati wasvika mumweya. Randiri kuti it's not yet your time to be exposed to the world now. Alright. Saka iye kuramba wakamuvhara uchimubuild, aiwa wakuprofita wakuita munana, but un area wausati wakura kwaari anonzwa achitsikirirwa. So it's another angle yandakangoona kuti pamwe pacho vana vanogona kunzwa kunge vari kutsikirirwa but vachichengetedza. Alright. Iri tori nzira yekutoti muri kutoniprotecta kana ndiri kutoprotectwa pane zvakawanda. Ndichidzoka kwamuri, men of God, panyaya iri kutaurwa
munoionawo sei nyaya yekuti mukomana ari kupisa, sister vari kupisa muchechi, muri kutoona kuti ava ndiprofetesa, but kuti muvarelease, why is it's so difficult? Because ndakaona kuti zvoni a lot of men of God kashoma pavanoreleasa, pavanozoti takumureleasa kuti aende anoita basa, kazhinji ihondo kuti munhu anga ari anoreleasiwa anongopiwa blessing rekuti mwanangu chienda unoita basa. Nyaya iyoyo inyaya yakaoma zvisingaite, but inini mafungiro angu, maonero angu, ndikaona kuti sister Nenga vari kupisa, vari kubvira moto, ndinofanira kufara sababa kuti basa raMwari rakura. Ndinofanira kuti ndivarelease nemufaro, ndichitaura nyasha pamusoro pasister ivavo, pamusoro pabrother ivavo. Ndichidzoka zvekare kumubvunzo wenyu wekutanga. Joseph paakatengeswa nemadzikoma ake, akaenda akanosangana nezvinhu zvakawanda zvinosanganisira kupinda mujeri, kunyeperwa nemudzimai waPotifa nekuzova governor. It's a long story, it's a long journey. But mubvunzo wangu ndekuti kuti Joseph azova governor, baba vake vakanyeperwa nemadzikoma ake kunzi mwana afa, ndokuproducwa evidence dzaienderana nemanyepo nemadzikoma. Nyasha idzodzo Joseph akadziwana kupi dzakaita kuti ave governor, iwo baba vangu vasina kumbomureleasa pamba, vasina kumukomborera nekumupa nyasha. Joseph nyasha idzodzo akadziwana mukuseva. Saka iwe ukaita mwana uina baba wako wekuti haumbofe wakawana appointment nawo kana nguva nawo yekuti wakupe blessing wakureleasa, semwana don't be worried about that, because nyasha wakatodzikambura pawaiva seva, uchiita zvese zvavaitaura ndopamba pakuzonotora nyasha. Nekuti Mwari aizviziva kuti kumberi uku zvichida nababa munogona kupesana, nababa munogona kusaonana, nekuti madzibaba anonyeperwa nemadzikoma. Maizviziva here Uncle Sendi kuti baba waJoseph wanga ari muprofita? He was a prophet, but madzikoma aJoseph paakauya achinyepera baba havana kugona kuzvipika semuprofita. Saka izvozvo Mwari vanoziva manje zvinhu zvakadaro. Saka nyasha musatye henyu profeta, mukaregedza kuriliswa nababa wenyu nechechi yamamuri nekwamakabva, nyasha idzodzo makatodziwana kudhara. Mwari aizviona kusevha kwamaita faithfully. That was your release, my brother. That was your blessing, my brother. All right. You are ready to prosper and you are ready to flourish. You are good to go. All right. Prophet vanenge vane zvavarikuda kuwedzerera, prophet vari kusekerera, munoti kudii nezvapindwa na men of God? Ukama we spiritual father ne spiritual son unorwadza. Ukama unorwadza because relationship yacho baba inopesera yakuita kunge mwana mwana wako, baba wakutovakoshesa pamwe pacho kupfuura baba vako. Ipapo ndo ndichatozouya, ndoda kuti mupabate papo panyaya yekuti zvoni why is it ma spiritual father vakuita sevakosha kupfuura baba vangu vakandizvara ini? Why is it kuti spiritual mother vatova zvimwe zvinhu zvatisina kumbobvira takatonzwa kutopfuura mai vedu vakatizvara? Chandingataura ndiri kuti a father is more important ako pakuti baba already mubereki wangu akandibereka inini, ndakauya panyika ndotenda Mwari, but ndinotenda kuti kuuya panyika kwandakaita ndine assignment yandakapiwa naMwari. So a father is someone who prepares me for that assignment, groom me, onigadzirira platform yeassignment. Saka kuti inini ndizokwanisa kutengera mai shuga zvabva mukugurumwa kwandaitwa nafather on how to do a business ndiri mwana wemweya. Father vemweya ndaendeswa kuchikoro kuuniversity nababa vangu ini, kune level randinogumira nedegree rangu, asi spiritual father vakazouya vane zvemweya zvavanondipa zvekuti chero namai vanonoti maresults aane mwana aya handizvo ndakaticha. But tiri kuti tine vamwe vanhu, do we agree kuti tine vanhu
vamwe vasingatonamati, but all they do is to honor their parents. If you visit kumavillages kwavo, muchanoona kuti vakatodrilla mabhoo, vakaisa magetsi, masola aripo, dzimba dziri kugara mabiological parents avo dzakanaka. Ende chembere dziya dzimwe dzachona muchanoona kuti ana gogo ivavo vanenge vachitomwa havo doro, patonzwa vachinamata kuti Mwari bhaibheri rinoti kudii panyaya iyoyo, because hatisi kuda kuti tinge tiri tinorasisa vanhu. Haisiriyo here nzira iri kuita kuti vanhu vange vari vanoita sevanozodzoka vachichema, because we've heard a lot of stories, I stand to be corrected, vamwe vachichema kuti na spiritual father vangu zvinhu zvinozopera zvakanaka, ndakabirwa kuchechi. Hapasiri pere pari kuuya problem iyo yekuti maprophets muri kutaiwa nemapastors, maapostles muri kuti isusu tisu tine destiny yako. We don't have your destiny. Asi Mwari vakatipa dimension to unlock your destiny. Alright. Isina baba vemwe venyama. Baba venyama na spiritual father, they don't need to be compared. Same ne love ya ndinopa sister yangu, ne love ya ndinopa mkazi wangu. Mkazi akataka kuti unoda sisi wako sterek, it becomes a problem. Alright. Anzazi waya akataka kuti wewe uri kuda mkazi wako amupinde mlai. Mwene omwani pake pano. Alright. Pastor Chamba, muri kuti kudii nezvokutaurwa ameno zvataurwa na prophet nyaya yemadimensions, kuti pane imwe dimension ina spiritual father inemi semi baba vezvomweya inogona kudarika baba venyama, but bhaibheri rinoti kudii panyaya iyoyo? Alright. Ndofunga dambudziko ringagona kungouya pane wedhi zvekuti blessing ya spiritual father inogona kudarika yababa venyama. Ndofunga ndo panogona kuita dambudziko, ende zvinodependa kuti ndiani wacho ari kudaro, because baba vezvemweya nababa venyama vandana baba vaviri vakasiyana. Alright. Baba vepanyama vane blessing yavanogona kukupa yekuti spiritual father wako haambogona kufaka kupa blessing zvekuti ukatonzi baba vepanyama vafa vakashayika vakazorora havasisiko vamushakabvu, unofanira kutotsvaga bamunino wako muro iyeye, unofanira kutotsvaga bamukuru wako vari kunzwa noroya iyeye. Vamakanobata the moment when you go to your uncle, your biological father's brother, the moment you go to him, you kneel down, he lays his hand upon you, that gesture becomes spiritual. Kunyangwe vari muroi, Mwari anoona chiitiko ichocho. God honors that, ende vanhu vazvizive. Vari muroi, vari n'anga kudaro nehakata dzayo, hautaura kuti handa akunamata, handinganobatwa nen'anga musoro. It's because you are still a juvenile in the spirit. Uchiri mudiki pazvinhu zvemweya. Baba vepamweya havambogone kufa vakakupa blessing yababa vepanyama. Baba vepanyama havagone kukupa blessing yababa vepamweya. Saka dambudziko riri kuitika Uncle Saint Prophet Mbewe ndere kuti tiri kuita vana vari kuti vakatanga kuenda kuchechi vakutanga kutosideline'a mabiological fathers vavo. Tine vana vanogona kusidha. Ndiri kutaura zvinhu zvendinoziva ini. Vana vanosidha akatengera baba vake vemweya spiritual father akavatengera mota, but baba vake vepanyama vanotambura, vanoshupika. Asi ipapo toda kuti tinatsopabata, because tikuita dambudziko tina arimo mumachechi, especially machechi matsva ari maministries, right? Tiri kuita dambudziko rekuti prophet vari kutozonomira, apostle vari kutozonomira pastor pamberi paipai vachitodhimanda kuti aiwa inini paappreciation yangu ndiri kuda motikari yakati, ende motikari iyoyo ichitotengwa. Muri kutiwo kudii? Todzoka kwamuri prophet nenyaya yemaappreciations. Kuappreciatwa, is it kuti munodhimanda here kuappreciatwa, kana kuti sevana ndo vanofanira kungozoona kuti apa takufanira kuappreciata mufundisi wedu? Also
muri kumbowana here nguva yekudana vabereki vevanhu ava makaunganidza kumachechi muchiti chimbouyai kunoku vana venyu vambokuappreciatai? Kugamuchira muprofita moyo wako. So kune nguva yekuti prophet vanogona kudaro, it's not supposed to be a command, but tinofana kuunderstanda futi kuti muprofita munhu pamwe pachangomira pa tabva ngoti inini varume this time womanyanya undigarisa kumba yakati ndichinjirewo imba yangu, and ataura zviri pamoyo pake kwete nekuti ari kukomanda. Because pamwe pacho as a prophet unogona kutotadza kuparidza nebitterness. But onaika muri kuzvitaura here nenzira yekuratidza kuti imimi makungodawo kuchinja motikari, kana kuti muri kuzvitaura zvine kuchikidzira kuti mukasadaro blessing rako hariuye, mukasadaro munofana kutodaro kuti munge muri munoropafadzwa. Muri kubuda pachena here kuti aiwa izvo ndezvangu, ndamira panapa ndiri wenyama, apa ndakudawo kadefender kana kuti muri kutichikidzira. No. Zvakangopinda muvaprofita kungoti zvese zvova kungoita vanongoti thus says the Lord, but hapasi pese pokuti muprofita anotaura Mwari vachitaura. Alright. Pamwe Mwari anenge asina kutotaura. Aya, pamwe pacho ndofanira kungobudawo pachena kuti hama dzangu ndikuda ichi. Semunhu I have to be clear on that. Kwete kuti Mwari vati asi muri kubuda pachena here Pastor Chamba kuti vakomana vebhutsu dzakadai sorry yenyu ndimo machibata Uncle Saint vari kubuda pachena here vakomanawo Uncle Saint vanhu vana baba kunzoko vemweya vabude pachena vanogona kutaura kuzviparidza but handei pakunozviita havagona. Kune makaro kunzoko, mafundisi, maapostles, maprofita, mavhangeri, vadzidzisi vanokara zvinhu. Tikuita makaro ezvinhu vanokara zvinhu, right? Ameno kana mukangonditendera 1 minute ndida kutaura newewo wakanditarira iwewo. Kana uchiita tsika yekuti baba vako vakakubereka, tomboti uriwe kwaChamba ndangoshandisawo surname yangu anditi, uchiita tsika yekuti baba vako vepanyama vakakubereka vanofamba magaro ari panze kumusha uko vachishupika, baba vako vepamweya, apostol vako winawo, prophet vako, pastor vako uchimitira zvese zvaanoda, you are attracting a case in your life. haisiriwo here nzira yekutoratidza kuti wakatotukwa kare? Kutukwa manje kune malevels, kuna stages. Alright. Case iyoyo inogona kunge ichiri mustage A kana mufirst stage, ichagrowa, ichamature and ichamanifest. Alright. Andei prophet ndoda kumbobvunzawo mufundisi on that. Tiripo pauda kuunderstand the journey tienda muscripture. Hakuna here nguva yekuti mwana anogona kumboseva a prophet, because tinombotaura about what the Bible talks about first fruit. You know the first fruit uchi tutaura the first salary, which means the first salary yemwana mai vanenge vakatarisira, but according to the Bible it goes to the church. Okay, ngatimbotoke let's talk about rege vatanga wapapindura manzwa pane mubvunzo ndapanzwa handei napo. Zvezvinoita ndezvekuti prophet muri kutaura chinhu chakanaka, muri kutaura chokwadi ende zvamuri kutaura zviri scriptural, but munombozviziva here kuti first fruit tiri isusu sevanhu vamweya, sevanhu vaMwari tiri kupa vanhu mavhesi etinawo anditi tichitaura zvamafirst fruit, but taparidza first fruit wangu iri scriptural, iri biblical, ndezvechokwadi. But tapedza kugamuchira mafirst fruits avo, tadya, taenjoya semapirisita, semaprofits, semapastors, tiri kuzonokanganwa manje pakuzonodzoka tichivayeuchidza kuti handei neportion yababa venyama. Saka zvese zvetiri kuita zvekuti ngavauye nemafirst fruit, yes, it's true, it's good, it's godly, it's scriptural, it's biblical, it's very very spiritual. Tiri kuzongoramba munoona ndodambudziko retiri kuita. First fruit wangu iriko, zveshuwa zvemweya, zvababa vemweya, zvamufundisa zviriko, but tiri papo ka ndoda kubatsirwawo.
haisi yeku Old Testament here ende matestamende haasi asiyana here hatisisiri tiri kurarama munyasha here zvokuti kana takuti first fruits amen ndibatsirei amen vanenge vandibatsira hatisi tinenge taakunyanyodhipisa here asi mamwe mavhesi here ayokuti tiri kungotorera vanhu nawo mari vasiri kuzviona because obviously ndinototenda anditi ndauya kuti muzondinamatira ndatanga chibusiness changu chekutengesa musika wangu musika ubva watanga kufaya zveshuwa profit yangu yekutanga ndouya nayo kwamuri bhaibheri but paraitaura nyaya yekuwinza kuna Mwari was it kuti inofana kuuya kuna Pastor Chamba here directly kana kuti inofana kuenda kunoita basa raMwari kutemberi ende rimwe rebasa raMwari ratinotenderana riri rekuchengeta chirikadzi nenherera. That's so very true. Ipapapa muri kuti mataura chinhu mataura chokwadi Uncle Saint. Mari inouya kuimba yaMwari haisi yaPastor Chamba chete. Imwe partly inouyawo ichidyiwa naPastor Chamba. Shirikadzi nenherera ngavarangarirwe zvekare. Uyezve mari inoenda muimba yaMwari inobhadhara marentals, machairs ngaizikanwe futi kuti ngaiende ikoko. I will tell you chinhu chiri pachena, it's not a secret. Wakambozviona here kuti wewe mufundisi wako, apostle wako, imba yavo yakanaka, property yavo, furniture yavo yakanaka kutopfuura furniture yaunoona muchechi. Pinda mumba maprofeti utarise cheya yavo, haumbofa wakaona cheya yakadaro muchechi. Zvezviri kureva ndezvekuti ende hazviperere kumba kucheteka ko masofa munoisirana pamberi ayaya haufa ayaya it's just a sign vanhu vaMwari vanenge it's just a sign yereverence yekungoona kuti no munhu waMwari akasiyana nevanoisangamo. But pendiri kubvuma nyaya yangu Saint Prophet Mbewe ndepekuti mafundisi vanhu vaMwari tiri kumisusa tichiabuse mafans ekereke. Ipapapa it's not a lie, it's not a secret, it's known and it's happening out there and we need to change, we need to repent as men of God. Prophet Mbewe muri kuti kudi ndiri kuona muri kunzwa kuvaviwa kuti kuti daenda papindura ipapo muri kuwirira nazvo here kana kuti muri kuti aiwa meno mavhesi nangu wangu mashoma. Alright. It's not easy to be the ministry. It's not easy to be the ministry. Okay. So handisi kuti hatikwanisi kuva correct. Asi ndiri kuti at the same time pamwe pacho togona kusanzwisisa zviri kusangana na men of God. And kune machallenges atinosangana nawo isusu semaprophets. Koita time yekuti muchechi chechi haina mari. Let's be fair. Chechi haina mari angu. Chechi hakuna mari. Chechi hakuna mari. Inini vanhu kuchechi kwakangoitawo vanhu vatonge vapleasure ndozoonekawo ndine mota yangu. Vanhu vobva vatanga kuti offering. Alright. Tikare I believe vanogona kunge variko vari kudya mari. But kune vamwe vanhu vari kungotanishirwa mazita kuti munhu ari kutongoitawo business rake ane vanhu vanomublessa secretly and it now comes as a sign ekunzi mufundisi vari kudya mari yechechi but pasina mari iri kudyiwa. Ndokusaidiwa kwangu. Alright. Ndoda kuti ndidzoke zvakare kwamuri tichida kuti titi gaga aditi tichipedzisa takuda kusvika kwamvura yaicheka makumbo. Hama dzangu ndofunga muri kunozvinzwira ndakagara pakati pana baba vezvemweya kune vachangotibata pamwe wasvika vaichiondera pakati vari kuruboshwe rwangu inini ndiProphet Mbewe vari kurudyi ndiPastor Chamba. Tiri kukurukura tatangira nyaya yedu kunyaya yemadzibaba emweya tichidzika kusvika patave zvino patiri kukurukura nezvemari dzinogona kuuya kuchechi panga pachitaurwa nenyaya yemafirst fruits naProphet Mbewe kuti aiwa mafirst fruits kana achiuya anofanira kuti woka ange ari anodyiwa kana kuti ange ari anosubmitwa
kune maprofits, asi tazoreza mubvunzo wekuti zvoni mari idzi dzinofanira kungodyiwa kana kuti kushanda dzakatarisa nemaprofits here. What is the church doing about chirikadziwo nenherera dzekereke? Pastor Chamba, manga muchida kukutaura, manga muchida kuti kudii nezvenyaya iyi? Ndofunga manzwa zvabva kutaurwa naProphet Mbewe. Maita basa mazvita nemukana Uncle Saint. Chekutanga ndinoda kuti ndiyeuchidze vanhu kuti ini ndiri munhu waMwari, ndiri mushumiri. I am a minister of the gospel. I am a pastor. So kana paine mumwe munhu anotonzwisisa what pastors go through, what prophets, apostles, men of God through, I'm one of the best people to speak. Dambudziko retiri kuita isusu revanhu vaMwari, vanhu vaMwari tinonyeba. Tinofanira kutendeuka, tinonyepa, ende chinorwadza chacho ndechekuti hatitombozvizive kana musadaro hamusi makuti kanganisa here kana makuti vanhu vaMwari vanoreva nhema, nekuti ndo vanhu vatinenge tatotenda. Munoziva kuti sei ndiri kudaro? Ngativatendei, munofanira kutitenda, but isusu mweya mutsvene anofanira kutibatsira kuti tive vanhu vanotaura chokwadi. Munoona Uncle Saint, zvakafanana neni ndiri kulauncha ministry manje. Anditi mari ndichange ndichida zvokuti do. Because without money I cannot do anything. But chinoitika ndechekuti makambozviona here Uncle Saint, and I'm talking not from revelation but from experience. Unosangana uchaona every apostle, prophet, pastor, evangelist, teacher achakudza kuti ukona dzimba dzese dzendinadzo idzi, mota dzese dzendinadzo idzi, ndakavhura makasi wangu, ndikavhura masupermarket angu, ndikaventure into retailing, imari dzangu dzekushanda. Why isusu mari dzedu dzemafundisi dzichingowanda zuva ratatanga chechi? Kumwe kwese kukumashure kuretailing yanga iripo, but zvazotanga mari dzimba dzakanaka, mota dzakanaka dzakutanga kuchiuya manje nekuti vanhu vawanda, vanhu vaungana. Ngatirepentei. We need to appreciate the people of God. Ngatitendei Mwari nekuda kwevanhu vari kutitumidzira. Ngatitendei vanhu vetiri kuti, because these people are also called by God to minister into our lives. Ministers futi vanoisangana, they are also called by God, just like we are called by God. Saka tiri kunonyepa tisingazvizivi. We lie until we make ourselves think it's the truth. Right. Ndofunga muri kungozvinzwira zvataurwa inini ndinosikuchinzwa mafundisi muchishumira. Mwari anoropafadza, Mwari anopa mari, Mwari anoita zvino. Why is it imi kazhinji munoshumira evhangeri iroro asi moda kuti vanhu vatange kupiwa mari imi mozopiwa? Why is it kuti evhangeri rachona ritange rangoshanda kuna mufundisi oita mari pasina vanhu, and then ozoti aiwa kaona ika inini Mwari akandikomborera, imimi wochikomborerwai? A man of God is called by God, kwete nevanhu. So ndiri kuti dai kwanga kuri kunzi ministry is for money, dai every businessman ane church. Saka I can't stand and say because now I'm blessed you can be blessed. Mwari vanogona kushandisa chero munhu, chero bofu, munhu ane mota 20, chero astorina, chero ane baskoro. So dimension rekushandiswa naMwari or rekublesswa naMwari, kutanga kushandiswa naMwari hauzotanga kushandiswa nekuti waane zvinhu, ndopa unofanira kutanga kuparidza prosperity. But chero pastor ane baskoro anogona kutodeclare prosperity kuti go and rise, munhu otoita millionaire. But vanhu vari kuvateererere because hamugone ku alright, inini ndoita dambudziko, munhu agone kundiudza zvekuti unogona kutorora mukadzi oita zvino ochata wodi, kana asati ane mukadzi haagone kuinzwisisa nyaya yachona. But imi mukandiparidzira rekuroora izvozvi ndinoriteerera, because ndiriziva kuti pamakatogara ipapo kana mufundisi Chamba vatosiya mudzimai kumba. I think that's an error. Saka kuti munhu atiudze zvemamiliyoni kuita seasiri kuzvida, amen, rekendidzoke kuti imi mutiudze zvemakuva milioneya, Mwari wachona anoshanda ngaatange kaambo
pa example pamuri mozouya toungana amen maybe ndiri kurashika. I stand to be corrected. hamusi kurasika idoctrine yemuri kutaura rinotendwa nevamwe asi nini ndinototi zvemuri kutaura izvozvo ichokwadi. Alright. But the opposite is also true. Alright. Munhu waMwari anogona kutokublessa kuti uve millionaire iye asati millionaire. Yes, it is true and I've got so many scriptures for that. Alright. Ko Elijah one anosvika kune shirikadzi achikumbira zvekudya, a little cake and it so that I can just mvura ari kukumbira cake, ari kukumbira chingwa, a morsel of bread. But iye ari kuuya Elijah ari munhu waMwari semupemi, but achipema kudaro Mwari vatomutuma mulife yemushirikadzi kuti atransforme upenyu hweshirikadzi. So it's scriptural. Alright. Again, saka because kunogara uchiparidzwa kunzi you cannot be blessed by somebody who's not a millionaire. Aiwa. Vakomana kana vaita mari mafundisa. Iyo vari kukanganwa kuti vanga vari maroja vaigara mu1 room. Maiblessa vanhu imimi musati millionaire. Nhasi muri kuparidza kuti you cannot be made a millionaire by someone who's not a millionaire. We need to repent, guys. Like, honestly, seriously. We need to repent. Millionaire anokuita millionaire. Men of God are sitting millionaire anokuita millionaire zvakare. Zvese zviri scriptural. Ngatisanokote scripture one tichiti akataura wani Peter akati silver and gold I do not have, but what I have I give I unto thee. Saka Peter anga ari murombo asina mari hagone kupa mumwe munhu mari iye ari murombo kudii. Mavhesi evanhu aita mari neministry. Mavhesi evanhu vanenge vaita mari it's true and the opposite is also true. Wow. Hey, prophet muri kuda kupetawo muchiti chipa topic yanhasi. Ndofunga vanhu mazvinzwira zvanga zviri panapa. Asi ndakambonzwa mai vangu vachiti chiringa zuva chabva chakwata tikatsvuka, ndo zvakataura maisamba. So patasvika patichipendera zvanhasi mungada kuti kudii. Asi remember kuti munokwanisa kunyorawo zvamunofunga kucomment section paprogram yatinayo nhasi patiri kunge tiri tinokurukura zvakanyanya pamusoro pema-spiritual fathers. Handiti patiri kubata zvakanyanya nezvemafundisi. Taitwa rombo rakanaka kuti vafundisi vacho vatiri kukurukura nezvavo ndo vatakatogara navo, ende ivo vasati vave vatungamiri kumakereke kwavari vakanga vari tomborowo pasi pevamwe vakuru vatungamiriri vachizobvawo ipapo vachikura vachinotanga maministries. Prophet, shoko renyu rekugumisira muchipeta topic yedu yanhasi. Thank you uncle for hosting us. Ningati mwana ngatanga anamata asati asarudza father, because baba vavo vakachiva pafoto ndo yavako mazuva ano, vakachiva pakamera. Havasiriwo baba vako. Munhu anonzi father is not someone wongochiva pakamera. Namata and God can lead you to your father. Takaleadwa, takasapushwa nemedia, takasapushwa nesutu, baba ava vanofika ikandinopfugama ndo vafather. I think if we can pray and God will direct us to our fathers. And baba vacho vonzwisa kuti mwana wandinaye, mwana wangu for last time, ndi apostle vachiri kudzidza basa, kana nguva yakwana ndichazova release. I think that's where we are. Thank you, sir. Aiwa, tinotenda. Pastor Chamba, nyaya yachona yese ndimi maiparura, ndimi makufanira kuipeta. Muri kuti kudii shoko renyu guru ramungada kusira. Aripo umwe mufundisi akatokutarisa iye zvino, neumwe mwana ari kutofudzwa namufundisi ane zvaasiri kunzwisisa, neumwe mwana akuda kutoitawo mufundisi semi. Mungadawo kuti kudii kune vakadaro? Ndoda kutaurira vese akanditeerera kuti mufundisi wako, prophet wako, apostle wako havazi Mwari, ndiapostle. Saka kana wakuenda kuchechi, enda uchinonamata uchiziva kuti apostle vakasiyana naMwari. Apostle havazi perfect, pastor havazi perfect, prophet havazi perfect, evangelist havazi perfect. Saka ko tikatukwa isi takabva mumachechi atatiri takatukwa mufundisi, inga bhaibheri rako raunoverenga
rina hana anoenda kutemberi achinamata atoita chinhu chakanaka, asi bhaibheri rinoti Eli akasvika kana kumutuka akati, iwe zvauri kutambisa muromo wanomwa hwawa unouya kuzonwira hwawa muchechi. But guess what, haana kumboti ndaakubva kuzoni, ndaakubva kuassembly, ndaakubva kuchechi iyoyo nekuti ndapindurwa rafu naEli. Akatoti kwete tenzi wangu, ndiri mudzimai, ndiri musikana ane mweya uri kushushikana. Learn to respect your pastors, your prophets, your apostles, because nobody is perfect. Chamba is not perfect. Uncle Saint is not perfect. Your prophet, your apostle, your pastor, they are not perfect. Prophet Mbewe is not perfect. Tiri midziyo yakangoiswa naMwari muupenyu hwenyu. Ngatishandei tese. Ipa Mwari kuchechi. Give offerings, it's scriptural. It's scriptural. Urangariro wabereki wako. Mafundisa ari kundiona. Pemune makunodedicata dzimba dzavanoesangano. Musati madedicata mubvunze kuti ngatichienda kumba kwa baba wako, kumba kwa mai wako, tinoona kuti vari kugara kupi. Ndokupa 24 months dzekuti ndiyo ndichidedicata yababa wako namai wako. Zvinotiitira zvakanaka. Mwari akuitirei mushe. Aiwa, ndofunga mangozvinzwira. Tichipeta pastor prophet vazivisei kuti munobatika papi, uyezve phone number dzenyu kune vangada kuzokurukura nemi, vamwe vanoda kuzouya kuzonamata nemi, munobatika panumber dzipi, munobatika sei? Kune vanoda kutibata 0777 86 2201 0777 86 2201 tinobatika ipapo. Tinotenda. Pastor, zvimwe chetezvo munobatika sei kune vatoti toda kumbotsvagawo munhu waMwari kuti tinge tinobatsirana? Aiwa, isusu tinonamatira vanhu nenyasha dzaMwari zvinhu zvichiitika. Munotibata pa 0772 665 061 plus 263 772 665 061. WhatsApp messages, WhatsApp calls, or even calls. Ngatibata neMwari achitiitira zvakanaka. Thank you. Aiwa, tinoda kutenda muri yeZimbabwe. Imi makasununguka kunge muri munonyora zvamunofunga kucomment section kana kutinyorera panhamba dzedu zvakare dzeSaint TV. Mwari wekudenga achitiitira zvakanaka. Ndeapi mamwe matopics amunoda kuti tinge tinokurukura, uyezve chirongwa chakadai chiri kutibatsira here? From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, hakuna vamwe sekuru venyika. Vakomanaka. For now, it's much love and God bless.